Mr. G-Man Fresh, them venom. Aiwa kani ndakange ndaenda miri musandifungira kuti pamwe makona aiwa bodo ndadzoka. Alright, uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa wanga watorowa mkoma zvinotogowa kuita kunge bhora raramba kugowa nhasi takuona mukoma uchiuya tabva tatoziva kuti wanga uinesu mwoyo taikufunga kwese taikufunga tichigaya kuti wanga waenda nekupi miri ndikoko wauya watsvukira saka kana mari kana uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa zvekucheka maruwa ndakazotsveta ndakazviona kuti zvaindipa nzara ndakabva ndangorembera naye mungezi miri bruma ndakasvika saka nhasi mchindiona ndichiuya kudzoka kuzoona zvandakasiya vanin'ina vangu ndisina namukoma vana tete sisina mai. Uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa wanga watorowa mukoma zvinotogowa kuita kunge bhora raramba kugowa nhasi takuona mukoma uchiuya tabva tatoziva kuti wanga uinesu mwoyo taikufunga kwese taikufunga tichigaya kuti wanga waenda nekupi miri ndikoko wauya watsvukira saka kana mari kana uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa uchiri kumayati yerikwa waiteka maruwa iwewe aiwa ndakugara kusta ndaziona maniro kanda rakatsukira anyway kurizei kuwaruwa. ayo pick up to Chief Chirau makapenga mdala ayo post dite you still calling the shots on your door raba makafura mwechi who that a cop see the follow